ndofunga mwana wachina kuti akachengetwa asiri wake. Inini handaiziva kuti akuchengeta mwana asiri wake kana kuti wangu, nekuti inini handizi amai vemwana, ende amai vemwana yangu pawakaita pamuviri havana kundizivisa kuti wane nhumbu yangu kana kutizira kumba kwedu ndakaramba, asi akaenda kune mukomana wake neiyeyi wakatanga kugara. Zvinganiko zvawaifungidzira kuti ichokwadi muupenyu hwako, and then gare gare wozoona kuti wakanyeberwa? Kana zviripo isa comment comment section. Anyway, ndokukokai mose muchirongwa pachivhitivhiti wai16 TV. Pachivhitivhiti pedu nhasi tina muzimba, chakuratidza muzimba, mama muziva ndika mama mufollow TikTok anonzi muzimba ndika good right. Nyaya yatinoda kukurukura nezvayo nhasi ka inyaya dzimwe dzenyaya dzatinoshandisa kudzidzisa veruzhinji. Ukangotaura chinhu usingape muenzaniso, vanhu vanongotadza kunzwisisa kuti urikuda kuzama kuti kudii, asi zvakakosha kuti tikupe muenzaniso yezvinenge zvichiitika muupenyu hwevanhu. Saka nhasi pane dzidziso yakapiwa naprofeti Michael Selo. Dzidziso iyoyo ndoda kuti ndikuplayerei. Kana ndakuplayerai maiona mainzwisisa, ndozokupai maexamples ezvavaitaura zviri kuitika in real life, and tichaidzi kurukura todzianalyza namuzimba muchirongwa chinochi. Ndinofara kuti muchanakidzwa namuzimba because muzimba anopedza guys. Saka ngatione video yacho ndika right. Regai ndiise pascreen, ndo screen ready. Zimbabwe tikaisa vanhu 10 vafirst born, 3 va10 vavo ana baba wacho anobasira ana baba wacho. Saka ndiri kuti izvezvi tikakumbira hurumende kuti ivhure department for 6 months rekuspensa maDNA, kungokumbira hurumende kuti hurumende tachikumbirawo mutiseterawo asaiti 12 million nokuti nationwide DNA test idzike kuenda pa5 kana pa$10 pamunhu. Hurumende ikabvuma. MuZimbabwe munoita sivhumo, tinosangana nevarume tikaconducta one of the biggest marching and protest in the history of Zimbabwe. Hatingade kunzwa mweya tichivhuira kuchinja maitiro yedu pavarume. Right. Ndofunga mango zvinzwira, but tisati taenderera mberi hedu nezvimwe zvakawanda wanda. Ndozoti andi vedu vatinawo muchirongwa nhasi vane gona kunge vane zvavanoda kutaura, asi vasati vapa mukana wekutaura, regai timboplaya imwe video yezvinhu zviri kuitika in real life. Twakumbirwa mumhangari apinze nyaya yake mudare tinzwe. Ndinoda kuti ndingoripo zvandakachengeta pamwana uyu, ndakachengeta mwana chiro yasi. Taurisai tausana vanosunga. Ndoda kuripo zvandakaritira pamwana wandakachengeta chidzidzo wangu yasi wangu. Makore andanyoresa basa mwana. Makore mangani? 14 years. Yes. 14. Right, mazvinzwa here zviri kutaurwa mumhangari wemumhangarirwe pamusoro ishe wangu makurukota edare nevesa kunzwa nyaya zviri kutaurwa nemumhanari ndiri kuzvinzwa. Uri kubvuma here mhosva yacho? Mhosva yake handingati ndiri kubvuma kana ndiri kuramba, nekuti ndiri kushaya kuti iri kuuya neengo ipi, nekuti inini handina kudanana nayo kuti ndimuchengetese mwana asiri wake. Sachinatsopinda mudadzinzwa unadzidzikisa tinzwe nyaya yako. Pamusoro yechangamire nemakurukota nevakateera vedare. Nyaya iri kumhangarirwa, ndofunga mwana wachona kunzi akachengetwa
asiri wake, inini handaiziva kuti akuchengeta mwana asiri wake kana kuti wangu, nekuti inini handizi amai vemwana, ende amai vemwana yangu pawakaita pamuwiri hawana kundizivisa kuti wane nhumbu yangu kana kutizira kumba kwedu ndakaramba, asi akaenda kune mukomana wacho neiyei wakatanga kugara. Tichakumbira dare kana richindibvumiza nditaure nyaya iyi kuti musaitumbure nepadumbu, muitangire kwayakatangira ichienda kusvika payava nhasi, nekuti zvakatanga zvichidai ndichitanga kuzivana naDhiva iyeyo angari mukoma wangu, tichitanga kupinda pabasa wakanditauya semufano wavo pabasa. Ndichibva ndowaratidza musikana wangu sewakoma wapabasa, amainini kufara tichifara. Taishanda shift kuGrand Hospinas, ndofunga mukomana akatanga kuita akatanga kuita zvokuita, akatora sikrivi akatora sikrivi kana akaita zvaaita omwe nononana nemusikana ina hapana chandaiziva. Ndakazonzwawo vanhu pabasa kunzi unoona zvokuitika uyu mukoma wako zvako but ari kuzoenda chinotorana nemusikana wako. Ndakabvunza musikana kuti ko zvinenge zvakufamba sei kuti ndakuintrodusawo kumunhu handi kuti mukoma iwewo ndiwo wakupoto uchienda naye uchidai. Musikana akangoti aiwa munhu anoita zvaanoda neupenyu hwake. Ini ndakaona kuti tingati makwikwi acho nemunhu asiri wezera rangu, bo ndanga chingori kungosvika pakambani rega ndibope hangu mabhireki. Ndofunga ndakabva ndangowasiya wachienderera mberi nerelationship yawo kusvika musikana akaita nhumbu. Ari para musikana kazi wacho? Musikana haapo, pane mwana chete. Waenderera mberi nerelationship yawo. Ndakazongonzwa kuti watizisana wakugara wese. Ndofunga pakamboita kaincident kekuti musikana akanzi aita nhumbu, iye Dhiva akanzi musikana muperekedze sezvo ndaizikamwa kumba kwavo, muperekedze kwana Daudi Chingombe. Musikana akabva aenda naye kwana Dhiva akanosvika achinoramba musikana nezita rangu achiti no, haizi nhumbu yangu nokuti ndakasikadanana naye ndega, ndaidana naye nemumwe anonzi Daudi. Ana tete wakagadzika wakati ko hatina kuuya kumba kwana Daudi, anonzi Linda Chigwana. Zvadaro Chigwana. Zvadaro musikana akabva angotambirawo kuti sezvo zvoshuwo anga ichisanganisa vakomana, akadzokera kumba kwavo. Anogara kumba kwavo, Dhiva anozonzi bhosi nogara mudunhu rimwe chete kuGrand ikoko, zvinenge zvichingotenderera. Anozonzi akazonoenda achiti anoda mhuri yake, ndipo paakazomutora mukadzi uye nemwana. Akabva atanga kugara nawo kusvika nemakore autaura yaya. Handaikwanisa kuenda inini nyange kana ndaiona masimilarities, nekuti mwana wachino arimo muno mudare makamuona munongona. Handaikwanisa kuenda nonoka padhoo pake ndichiti ndoda kuya kuzotora mwana wangu, iye aenda kunomuklema kwaatezvara. Munyaya iyi sekuplaya kwataiita, murume akachengeta mwanasiri wake ari kubvunza chiredzwa, mombe yechiredzwa yekuchengeta kwaakaita mwanasiri wake, achibvunza kuna baba vemwana. Handiti right, izvi zviri kuprova point yangaitaurwa naProfeti kuti zvinoitika muupenyu kuti kazhinji kacho mafirst born mazhinji anenge asiri vana vepamusha ipapo, vanenge vari vana vakauya nenzira dzimwe dzese. Saka hatitoda kuti tinyanye kutaura nekukomenda takarerekera saidi iroro, nekuti tinogona kuva nemafungiro akasiyana kana kuti manzwisisiro akasiyana. Regai tibvunze madzimai, tina andi vedu vatinawo nhasi, toda kuti vatitsanangurire kuti zvinombofamba sei kuti munhu anosvika pakuendesa nhumbu kumunhu asiriye muridzi, asi achinyatsozva kuti muridzi ndinhingi. Saka ipapo zvinombofamba sei? Like mukoma Kenzo zvamakutaura ndachinzwisisa. Mukuziva zvinoitika like mararamiro edu atikuita isusu like mazuva ano asiyana nemararamiro aita vabereki vedu kudhara. Unzwisisa? Like tongoti musikana ike zvino kashoma kuti aite mukomana 1, ete tema zoti ndiye mukomana wangu ari 1. Koza sikana mazana angu nonga achida kama anozoti mukomana wangu ndiye pizza, mukomana wangu ndiye musoro, mukomana ndiye mwatokati wandona toda nemwe wangu wese. Saka ipapo ndo banozoita problem yekuti after musikana uyu pawakomana watatu
achanga achisangana navo vese vari 3, then toti pamwe abata pamuviri, then abata pamuviri achitanga kufunga kuti pavakomana ava wandonatsomuda ndeupi, kana kuti anondinatsondichengeta ndeupi, kana kuti ane basa riri nani ndeupi. Then pamwe ane basa riri nani ndeupi sei akunzi ndiye muridzi wemwana. After all pamwe uyu aingotengopiitsawo zvakewo pamwe ndiye muridzi wemwana. Saka ndo pane problem ipapo like mazuva ano kuti ndo zvakuitika. Saka then uchangopedzisira waunogara neuyu ane basa riri nani kuzoti uyu aindichengetewo aindipawo zviri nani, ainitengewo zvimabrazilian zvimachino plus basa rake riri right. Saka unokwanisa kupedzisira unogara nemunhu iyeye and after that azive muridzi wenhumbu. Then pakuchigarisana ipapo kahabhiti keke kagara kari mauri keke kekungoita munhu wobhobo akabve akachinje mukunzwa. Saka uchangoambawo kuti chi uri mumba imomo webva uyu ari kuita zvakanaka zvinengei uri mumba imomo, kahabhiti keke achangouya unogona kutozongopedzisira waita se wanonana kana nababa next door pakutogara. Then after that ukuonana baba next door murume wako ari kuita zvakanaka but still murume wako achatanga kususpecta kuti chi mukadzi wangu ane zvaari kuita. Then after that murume azosuspecta kuti mukadzi wangu ane zvaari kuita, anti manzwisa papa kuti muchitaura kuti mukoma akazenge akuchengeta mwanasiri wake. I think kana sina watonzwisisa zvamataura. Saka is the same kuti unogona kuchiva kana bamukuru chaivo kuti bamukuru vanenge vari kuburitsira kana mai guru mariri nenani iwo wakutora chiabho ndo zvagara zviri mauri like mararamiro atikuita mazvano. Then wakutochira bamukuru then kurume wako anopesa kususpecta kuti there's something. Saka ndozozomupa pressure kuna kuti mukadzi wangu anenge akuita gumbo panze. Saka rikenda sei ndimboenda kumadn kuye ndokamunozvina kwakuta mubvonga mupopoto zvakunobuda kuti mwana azovababara ndiwani ndekunze. Saka tichikombera mararamiro atikuita nemararamiro aita kudhara zvinhu zvakatosiyana zvisingaite mukoma kenzo. Aminoti ipapo kuti vanhu vangapafambisa sei. Right, tsanangudzo tanzwa naAndi ndofunga tese tadzinzwa. Andi vane point dzavari kupa dzavatotipa already. Ndofunga mese mangozvinzwira. Asi nyaya iripo chinangwa chevidhio redu kana kuti donzvo rechirongwa chinochi nderekuti tidzidzise vana. Vana vanoti mwanasikana nemwanakomana panguva imwe chete. Ndicho chinangwa chedu. Saka inini ndoda kuti kumwanakomana kana uchizonge uri murudo zviye wava kuda kunoita wanano, zvakanyanya kukosha kuti kana waita wanano yekutizisa first born yako ngaiende kuDNA muchitowirirana, kwete kuti mozoda kuzoenda kuDNA mushure mekunge mapokana. Kwete panozvarwa mwana asati awana birth certificate nhumbu ichine mwedzi mumwe chete tanga kubhadheta mari yeDNA $10 pamwedzi kana kuti pawiki. Panozosvikana 9 months ukati $10 pawiki pamwedzi unenge une $40. $40 multiplied by 9 months. Mari iyoyo woishandisa kuti mwana achingozvarwa moenda kuDNA muchiwirirana muri murudo, kwete kuenda kuDNA mapokana. Zvakashata. DNA haifaniri kuitwa as a result of misunderstandings nemasuspicions amunenge muchiita. Kwete, DNA inofanira kuitwa nekuti iwe nemudzimai wako muri kuwirirana, muri murudo, ngazviitwe murudo. Anditi ndo advice yandinokupai, especially kumwanakomana wanhasi ari kutarisira kupinda murudo. Ende chimwe chinhu ndosaka paya pachinzi musaita zvekutizisa. Zvakakosha kuti utore mudzimai wako mozoita zvevana mava muwanano, kureva kuti watora mudzimai wako iri mhandara mupinda muwanano nemhandara yako, and then
iwewe ndiwe wotanga kuvhura simu, kureva kuti zvinoredusa mikana yekuti mwana azenge asiri wako nemasuspicions. Asi ini zvamakuda manje, maakuda kubreka mutemo wanakomana, monotora mwana sikana asiri mhandara woti ndiye ava mudzimai wako. Zvinopa mikana yakawanda yekuti gare gare unozoona kuti mudzimai wandaifunga kuti ndewangu haasi wangu, mudzimai waJohn, nekuti first born yacho iri papo ndeyaJohn. Ukuona zvinenge zvichiitika. Saka zvakakosha kutora mhandara. And then advice kumwanasikana, handingaipi hangu ndiri ini since tina andi, regai tinzwe andi kuti vanoda kupa advice yekuti kudii kuvanasikana, nekuti ivo ndivo vanonzwisisa zviri madzimai. Saka naizvozvo mudzimai wechikuru anogona kupawo vanasikana vechidiki yambiro yekuti vagone kuzogara muwanano zvakanaka uye vachemberere imomo murudo pasina kupokana. Mukoma Kenzo, zvamukutaura ini ndazvinzwisa handiti, but zvakafanana nokuti iwe uri musikana, advice ndinoda kupa kunyanya kuvanasikana, ipa muridzi wenhumbu yake, handiti whether haana mari kana kuti ane mari, muridzi wenhumbu ngaapiwe nhumbu yake, because tinozosangana nemaproblems ekuti pamwe wapa muridzi wenhumbu asiri muridzi, then zvinozokonzesa maproblems. Vanhu vakuurayana, temana nematemo, gozi anozozvidiscover aenda kujeni kuti muridzi wenhumbu, kuti handiziri ni muridzi wemwana, sorry ndakanga sepa, handiziri muridzi wemwana, then zvinozokonzesa kuti unogona kuuraya iwewe, iye anogona kuzviuraya, then makonzesa maproblems. Saka zvinomugara pamuridzi wenhumbu, kana wagara waona kuti iwe nhumbu yacho hausi kutoida, like kune zvidziviro zvakawanda zvakaita semaprotection, morning after, munhu usaita nhumbu usati wakuda kunge uchiita nhumbu, ndipo panozokonzesa kuti unge uchipa baba venhumbu vasiri muridzi wenhumbu, zvinozokonzesa maproblems mukurarama, handiti like vana vedu mazuva anaya vangoti chie zvazvaita. Saka advice ndekupa ndeyekuti inini ipa muridzi wenhumbu nhumbu yake, kana waona kuti hausati waredi nezvazvo, siyana nazvo, dzivirira, handiti. Ndinotenda nezano rapiwa vanasikana naAndi. Zvakakosha kuti vanasikana pamunenge muchiita madhiri enyu paya, izorangarirai kuti kana uchida kuzopinda muwanano unofanira kuzvichengetedza, kuchengetedza iwewe, kuchengetedza mhuri yauchazozvara mune ramangwana rako, ende izvozvo zvichazokupa peace of mind kana uchinge wava muwanano. Saka ndinotenda zvikuru neadvice yatapiwa naAndi. Kana chirongwa chinoti chichikubatsira mukati meupenyu hwako, please subscribe, like, comment and share wapawo vamwe kuitira kuti vagone kubatsira. Isusu chinangwa chedu pachivhitivhiti Y16 TV ndechekudzidzisa vanhu kuti vagone kuvawo neramangwana rakanaka, vabatsirike muupenyu, zvinhu zvavo zvivafaire, ende mumwe nemumwe pakati pedu ane basa rekudzidzisa.